Ini ndinoitwa Emily Chinake, ndane makore 52, sex work ndane 22 years, ndiri muindustry iyoyo yekutengesa bonde iyoyo. Ende zvinova zvararamisa vana vangu kuti vakwanise kuenda kuchikoro vapedze nekuita macourses avari kuita. Vamwe vacho vakura vanozviziva, asi ndine zvimwewo zvandogona kunge ndichingonyeperwawo kutengesa asi madhiri acho ndiwo ayayo kutsvaga mari aya nekutengesa bonde. Unoyemedzera kutengesa chii? Kana ndikaendawo baba wane ndakaisawo majikisi angu apa nefodhi, asi usikashika wacho uyu ndiwo anoitomhanya nawo iwoyo. Matambudziko atiri kusangana nawo zvikuru munyaya yecovid ndeyemarestriction measures ekuti pamwe usiku kuti tifambe semafambiro ataita takasununguka tifamba munhu unogona kungomirawo nekona uchitsvagawo mhene dzako nekuti vamwe vacho vanenge vatojaira kuziva kuti Emily anowanika pachikona chakati nezvapachamilika nenyaya yemapurisa vanenge vachitimhanyisawo. Saka zvimwe zvinhu zvacho zvinobva zvatora kuneta, mabhawa acho akavharwa, saka kwokutsvagira mari kwacho kwaakutotinetsa. Kunyaya dzemhirizhonga munombosangana nadzo here kwati vamwe unoyamba kana kubhadhara mari kana kuti kana kurohwa? Izvo zvakatonyanya izvozvo museksenti bhozi. Umwe munhu anokuudza kuti mari ndinayo panapa, asi kuti ndikupe totanga tatombodai, pamwe unotoiona kuti iripo wobva watongozosvika pakungozvipira kuti regai ndidai, wobva watozosvika pakuramba kupa mari iyoyo. Mukunetsana muyeme wopedzisira warohwa zvakare. Saka zvimwe zvinhu zviri kutotishungurudza mukati mekutengesa bonde kwa. Chitemo chedu chachiri kuti mapurisa kudai vari vamwe vanogona kutinzwisisawo kana tichinge taenda kunomhang'ara kuvhefiwo kuti vatibatsirewo nekutichengetedzawo, because patinonosvikawo futi ikoko anogona kutaura kuti imhosva yamuri kutoita iyoyo yekutengesa bonde iyoyo, wotoharaswa wotopedzisira watoabhuswa futi.